Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nezuro ndakafonirwa neWhatsApp voice call navanzvadzi vedu vakati kana zvichibvira mukomana zivisai vedare renyu kuti baba vangu vashayika. Ndabva mukutumidzirwa message, saka I'm thinking of going home inini nemurume. Ndafonera murume, saka murume abva anditi it is fine, let us prepare tiende kunoradzika baba. If you still remember nyaya iyaya yandakatumidzira yavanzvadzi vedu vainge vachiti baba vangu anzi vari kunzi vane problem yemakidneys, saka vari kufanira kuti vange vachienda kunorapwa kuIndia, but I have been ignoring his call for help because vakaramba amai vangu nedzimwe nzira dzekuti nanhasi uno dzinondirwadza, and he never looked for me. He only started looking for me after vanzwa kuti ndabudirirawo muupenyu. Saka tingewo tichingorangarira our dear sister in our prayers as she'll be traveling to Zim. I hope kuti ikoko kwavari kuenda havazobatiswe zvimwe zvinhu zvekuti zvinobva zvazokukanganisira futi chiraramo. So let us just pray for her. Asi hanzi baba vangu vashayika mukoma. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinodawo kureururawo kuti ndakapinda mumochwari. Pandakapinda mumochwari ndainge ndiine siki, iko zvino siki iyi yava kuramba kupera. Naimi ichokwadi here kuti kana ukapinda mumochwari uine siki inobva yaramba kupera? Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndine imwe friend yangu uyo akafa ainge achigara kumbari, saka ndakabva ndazoenda kuya then pakabva pazonzi madzisawira handei kumochwari, ndokubva taenda kuPare. Saka ndainge ndine mwana wacho mukomana mudiki, so ndini ndakatomubatsira kuti ange achisunga tai yababa vake paya pekuti aifanira kuti ange achienda kunotarisa kuti zveshuwa avo vainge vakaradzikwa pane imwe table mumochwari imomo vainge vari baba vake zvechokwadi here. But mukoma zvainge zvaitikawo ndezvekuti ndainge ndichangobvawo mukusangana pabonde nekamwe kamusikana, ende nezera rako kamusikana aka ndainge ndisitomborina kana kumbofungira kuti kanga ndibatisa nesiki, kanga ndirovesa nesiki. So iko kamusikana aka come form 4. So ndakangosanganawo nako one day ndichitopinda Toners, ndokubva ndakamirira paya, kakabva kapinda kakabva kanditi iko kanodzidza pachikoro chepa Girls High, ndokubva ndanokadropa paya pa Girls High. Later on in the evening ndokubva ndazokacollecta. Saka ndakabva ndakaudza kuti ndainge ndanakirwa nako kaball baby, kakabva kati it's okay, ndikabva ndapiwa madigits, ndokubva tatanga kutaura. Saka that same day ratakatanga kutaura ndo the same day ratakatumidzirana sikarudzi dzedu. Then the next day ndichibva kunokapika up, ndikabva ndati kochimama tadii tambotsvaka kwekuti tinge tichimbonospenda time. Zvakatondishamisawo kuti kabhebi kakabva kabvuma. Takati tichinosvika kulodge ndikabva ndati ndoshandisa maplastic here, ndikabva ndati pakamwana kadiki kakadai there is no need yekuti ndinge ndichikashandisira maplastics maprotector, because ndainge ndataura nako ndikabva ndati saka iwewe pari zvino uri kumhanya nani. Akabva anditi if you are thinking kuti ndichiri musikana akakwana, handisisiri musikana akakwana. Ndikati ko indava chii chakaitika chimama? Akabva anditi I have my own boyfriend anogara pa next door ende takangoenzana. So I just thought kuti kana ari mupfana where can he get an STI kana HIV? Saka ndakabva ndatoti aka kamwana aka ndikuda kutokamitisa because kakanaka, aiwa karipo zvako. So ndakabva ndazongopinda yeke. Ndakati ndapedza kupinda yeke mukunokaperekedza ndo pandakangotanga kungonzwa kuswinywa kusikarudzi kwangu uku. Then ndakabva ndaignore ndichizodzokera kumba ndichibva ndazonosangana namadam vainge vachitoda nezvangu usiku ihwohwo. Saka even though ndainge ndichinzwa kakuswinywa ndakangofungidzira kuti sezvo uyu wandainge ndarara naye mwana uyu sezvo achiri mudiki, maybe inyaya yekuti yangu sikarudzi yainge yakanyanyisa kukurisa, saka friction maybe ndo yainge yakonzeresa. Ende ndakatotaura
ndeimwe friend yangu akanditi zvinoreva kuti kachiri kadiki, saka I think kuti friction ndo iri kukonzeresa kuti unge uchinzwa kakuswinya akanditi hauna kutsemukira here. Ende ndichinotarisa ndakabva ndaona kutoti sikarudzi yangu yainge yakaita kakutsemukira. Akabva ati you see it means kuti muri vahombe mudhara, saka pacho pamapinda buri racho rakaita diki ndokusaka matsemukira. Ndikabva ndati ibo. Akabva azongonditi dai wazongotsvakawo zvekungosuka ropa. Saka ndakabva ndazotenga maguchu angu ndikabva ndanwa, ndikatoona kutoti aiwa zvose bo kakuswinya kaya kakabva kadisappear. But muswere wese wezuva ndisati ndanwa guchu riya ndaingonzwa kakuswinya kakuvavirira zvekuti waiti uchikwenya wainzwa kuda kungoramba uchingokwenya. Then ndakati ndadzoka kumba, madam ndakabva ndaona madam vainge vakasuwa. Ndikabva ndati kochiko nai baby. Madam vakabva vazonditi vainge vachinzwa kuvaviwa kusikarudzi kwavo, saka vaifungidza kuti yainge iri STI, but vakazoti vaenda kuchipatara vakabva vazongonzi maybe yainge iri yeast infection. Ndokubva vazopiwa macream zvekare vakabva vazonzi vange vachishandisa mamwe mayogurt munongoziva marecipe avo vanhukadzi, vakatoswera vatova bo. Saka zvekuzoti nditi isick hazvina kana kumbopinda mupfungwa dzangu, because ndakati ndichinoresearchawo ndikabva ndaona kuti yeast infection iyi iri normal, inokwanisa kungoitika kumunhukadzi. Ndikatovakurudzira madam kuti awa mabhurukwa enyu awa andinongoona makayanika mumba musinga maburitse panze kuti ange achimborohwa nezuva, I think kuti ndo anokonzeresa yeast infection. Ndokubva tataurirana paya namadam. So at that same time friend yangu uyo wekumbare ainge achingorwara. Ndaitoenda ndichitonomuona ndainge ndichitongoenda kunomuona papari nesiki yangu iyoyo, but zvakazoitika ndezvekuti ndakati one day ndichienda kunoita weti ndainge ndichinzwa kakubayiwa pasikarudzi yangu zvekare nekapain. Ndakati ndichinotarisa sikarudzi yangu pachimusoro ndikabva ndaona kutoti painge paine tumapundu twainge turipo. Tumapundu utu twainge tuchirwadza sei kutubura uye twainge twakazara nemvura. Ndakabva ndazongozvipa ushingi hwemunhurume ndisingade kunzwikwa nemaworkmates angu. Ndokubva ndatongoruma mazino paya ndikabva ndatanga kutubura one by one. Ndakangoti ndapedza kudaro ndikabva ndatotanga kutonzwa a little bit better. Saka twaiti tukazara mvura kana tukatupudura kudaro twobva twatooma same time. So ndakabva ndaona kuti iyi isick. Madam ndikabva ndatoavoida kusangana navo pabonde. Zvino kuti ndinge ndichirapiwa painge pachiti netsei, because madam vainge vari tek neni mazuva acho iwayo. Apa pagraft hapasi pekuti unongorova madiro. Ndinoshanda nehama yamadam. So ndakabva ndangoti ndichazoona until friend yangu yazoshayika. Pose apa ndainge ndichingorarama nekunwa maguchu. Friend yakati yashayika ndikabva ndangoendawo kurufu like a normal friend. Tiripo parufu rwake paya ndo patakabva tazoenda kumochwari ndichinopinda mumochwari nayo siki yangu. Saka ndakati ndataurawo nevamwe vanhu vakuru ndakangonzwa vachingoti hanzi kana ukapinda mumochwari uine siki iyoyo inozoramba kupera. Zvaizvezvi ndinotoona sekunge iri kutoramba kutopera, because ndakazoti ndawana mukana ndokubva ndazoenda kuchipatara. Ndine mapiritsi andakapiwa, saka mapiritsi awa vainge vakanditi after 7 days ndinofanira kuzongodzoka just for a review, but inenge yatopera mumuviri mangu siki iyi. But chinondinetsa ndechekuti siki iyi mukoma iri kuramba kupora. So I am now scared kuti zvimwe kuda kunopinda kwandakanoita mumochwari ndichinoona chitunha chebest friend yangu apa ndiine siki, zvimwe kuda ndo zvava kukonzeresa kuti inge ichiramba kupera. Izvezvi mudheni itori hondo, because ndinotopretenda sekunge mushini uri kuramba kushanda. Apa madhamu vava kunditi iwewe sezvo uri kuramba kurara neni, what do you expect me to do? Kasi une umwe munhu ava kupota achikupedza nyota here? Ndinokumbirawo maadvices enyu. Ndazama maguchu ose but still hapana kana zviri kumboshanda. Tumapundu utu tunongobuda then tukobva twatooma. Ndibatsireiwo Vedare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndadzidza chidzidzo chekuti kunyangwe musikana ari wezera ripi, never attempt kurara naye pasina dziviriro kana musina kumboitwa mamwe matest akasiyana siyana. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Mubvunzo wavo ndewekuti kana ukapinda mumochwari uine siki inoramba kuzopera here? Zvakangoma hazvo vedu we.
zaiti vataenda pamessage yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ane makore 32 years ekuberekwa nemurume takaita 7 years tigereko kuJoni uko. Saka pose apa tainge tichingovavarira kuti tinge tichipedzisa imba yedu yatakatenga. Saka takati tapedza kuvakisa imba yedu, then nemurume tikabva tati kunyika kwako kwakangonaka, handei tinge tichimbonozorora zvedu tiri kunyika kwedu. So ndo patakabva tazouya kuno. Zvino takati tauya kunoku ndo pandakabva ndaona kuti pane vamwe mai vepanext door avo vaiwanzokuita sekunge vanondifarira pose pandaimbouya kuno ndichingodongorera pamba pangu, zvekare avo vandainge ndakatopawo responsibility iyoyo yekuti vange vachimboita vachitarisa pamba. Kudzamara ndazovakumbira vakabva vati ivo vainge vaine hanzvadzi yavo iyo yainge ichitotambudzika pekugara. Saka hanzvadzi yavo uyo akaita sekunge munhu asina kukwana, so saka ndiye ainge achigara pamba apa achichengetedza building material apo patainge tatosimudzawo imba yedu, but payainge yangosara nekudirwa floor nekuzoiswa plastering nekupendewa, saka ndiye ainge agerepo. Imba yedu yakazoti yapera ndikabva ndati ndafunga kuya kuzogara pamba pangu. Ndakatotaura navo paWhatsApp, vakangondiblutika ndokubva vatondinyararira. Ndakabva ndatiwo ameno. Ndakazoti ndasvika muHarare kunodai munhu kutomukwazisa, ndikati kumurume ngatitangei taenda kunotaura navo since vainge vari ivo vainge vachitichengetera pamba. Ndakaenda paya ndikabva ndaona kuti vainge varipo, but takanoka tichanoka vanhu vasingadi kudavira. Takazototi tatosvika pagate tava kutobuda pamba pavo ndo pavakabva vazodongorera vakabva vati komuriseiko. Tikabva tataura navo vakabva vati pane zvatimbori busy nazvo, mozodzoka zvenyu. Ndokutoavoida kwavakatotiita ipapo. Murume wangu zvino iye haana kamweya kaya kekunyengerera, akabva atoti handichatotsikepo pamba pavo. Ini ndini ndakazoenda, but mukoma ndaingopiwa kamwe cold shoulder ndokubva ndangoti at least munhu kana ndamutenda ndamutendawo. Ndakabva ndazovapawo zvigrosari zvandainge ndavatengera, then ndokubva ndadzoka zvangu pamba pangu. So pose apa mukoma ndainge ndichingosangana nemaspoon andainge ndisingazivi kuti maspoon awa ari kubvepi. Saka ndaingofungidzira kuti zvimwe kuda vana pavanenge vachitamba mahumbwe ndo vari kutora maspoon angu vachitambisa kumahumbwe avo, but mukadzi wose I am sure kuti mukadzi wose anotoziva kutoti awa maspoon awa haasi angu. Handina kana kumbogara ndakatenga maspoon iwawo. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndazoti dhuma navo gogo ava vepanext door. Saka pandakavaona gogo ava vainge vakangomira pamuti umwe urimo muyadhi mavo, mumuti wemumango. Zvinhu zvekuti zvakabva zvatondinetsawo kuti gogo ava vanogomira pamuti uyu wemumango zuva ravira kudai so kasi pane zvimwe zvinhu zvavaona mumuti here. Ndo pandakabva ndazovaona gogo ava vachinyahwaira. Vakanyahwaira vakabva vazosvika pajirawo. Saka majirawo edu zvaakaita uku takavaka jirawo rekuti rinotosvikawo mudenga, but takabva tazoshaya material. Saka pane pamwe pane chigap zvekutoti ivo vanokwanisa kutoonawo zvinenge zvichiitika muyadhi medu, nesuwo tinokwanisa kutoona zvose zvinenge zvichiitika muyadhi mavo. Vakabva vafamba vachinyahwaira vachienda pakagepu kaya. Ivo havana kundiona, but mukoma chakandinetsa ndechikuti pacho pandainge ndakamira painge patongoriwo pachena, but hameno kuti kuvai vasina kundiona. Vakabva vakanda zvavakakanda muyadhi mangu. Ndokubva ndamirira kuzonosvika vachidzokera pamumango paya, vakabva vazodzokera zvavo mumba. Vakati vasvika padhoo ravo ndokubva vazuza makumbo avo nemaoko avo, vakabva vapinda mumba. So ndakabva ndati regedzai ndinge ndichimhanya ndinge ndichienda kunodana murume wangu. So ndakasiya ndamaka pacho paya pavainge vakandira kamwe kapepa. Ndokubva ndanodana murume tichizonodzoka. Murume ndiye akabva azoita zvivindi, akabva azotora chimwe chimuti ndokubva achizotanga kuvhuravhura kapepa kaya. Tikabva tazoona kuti mukapepa umu mainge muine spoon iyo yainge irimo. So spoon iyi mukoma takabva tazongoisawo paside because takabva tazofonera vana muchembere vakati ivo vainge vachazotaurawo nevanhu vekuchechi kuti vange vachizoya kuzoita an all night prayer, but spoon iyi takaishaya mukoma. Dzimwe nguva ndinomboti kasi yakazotorwa nevana, but nguva iyi because
vana takati tingonopinda mumba, vana vainge vari busy vachiona zvavo ETV, saka hakuna munhu akazobuda panze. Ameno maybe gogo ava kuti vakazojamba jirawo vakapinda muyadhi mangu vakabva vazotora spunu yavo. Nanhasi uno zvinhu izvi zvinogara zvichingondinetsa mupfungwa kuti asi chii chakaitika. Gogo ava pose apa ndo vainge vachingokanda maspunu avo muyadhi mangu. So izvezvi murume akabva ati ngatingosiyanai nazvo, because mama vakabva vazouya nevanhu vekuchechi kwavo vakabva vazoita an all night prayer. Mangwana acho ndakatoti ndichitotsvaira gogo vaya vakabva vauya vakabva vamira pajuraho paya vakabva vati ende nezuro mainamata, kosei musinawo kundidana kuti ndinge ndichiuya kuzonamata. Mangwana acho makuseni ndakatoti ndiri busy ndichitsvaira gogo ava ndo pavakabva vazongouya pajuraho vakabva vatanga kutaura neni. Apa vainge vari friendly sei, vakabva vatoti kwandiri uyaika tinge tichizonwa tea, but murume wangu pandakamuudza akabva ati ramba gogo. Ndikabva ndazoti ndichazouya gogo, ndakangoita vekudanidzira mushure mekunge vabuda panze. Vakabva vati tea aita chiuyai tinge tichinwa tea. Murume sezvo ainge andirambidza ndikabva ndaregedza kuenda paya. Ndikabva ndati gogo kune kwandikuda kutomhanyira. Vakaita sekunge vainge vachatondimanikidza kuti ndinge ndichingopfuura ndichitora chingwa, but ndikabva ndava ignore. So I don't know for how long am I going to avoid here, because vatori nekamwe kapressure kaya kekuti vanongoda kuti ndinge ndichitsika pachivanze chavo, but murume akati never do such a thing. And kubva zvatakaita all night prayer pamba, maspunu handina kana kuzombogara ndakamaona futi pamba. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi tiri pa all night prayer. Pane umwe akangoti ndiri kungofila as if maspunu awa anokandwa pamba penyu anenge achikutorerai chikafu. Yei, zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Une nyaya yawo here yaunoda kundiudza yakaitika pakati pako nemuvakidzani wako, kana uine nyayawo yakamboitika pakati pako nemuvakidzani wako, please come to my inbox and share with me your own side of the story. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.